Bagwereiko muchando chino ungazvitedzerere isitazvijaira izvi tinotorarama tikasatotukwa hatinozosvikanaka ndazvijaira ndikatotukwa mangwana ndotomuka ndine pawa risingamboiti ndichitoita zvimwe zvinhu ndichitovhura zvimwe zvihombe. Yes, chaos pays. Do you know what? After chaos everyone anenge ari eager kunzwa kuti ufunge ine chaos yaitika iwe unobva nguya uchichazi hello everybody, hello good people, hello. Today is Monday. Murisei vanhu vashe. We are on a Monday like this. How are you guys doing? Hello, Tete Sibanda. How are you, Tete? How are you? Anzimura imbondi more sawo vedu please ndapota. Yes kani Jenny Chimbiri. Uri seiko nai Jenny Chimbiri ndakukwazisa kwaziso kubva kuna amaititi Jenny. Uri sei zvako mwanasikana. Specials uri sei anzi maishufi vedu. How are you doing? People living with vitiligo. How are you doing? Damlausi, Emelda, Alisa Mugabe Muzvimbiri, Wilshire Farms, Farai P. Kuluwe, Nyere, Nyere, Nyere Jairi, Farai, Chirega Budaro Shewe, Nyere Yae, Kuzeri Gulu, now if Farai. Ndaverenga ne mistake iyo nondikwadzisane murume wangu. Murisei guys, how are you doing? It's been a while. How was your weekend? Shauya Chando hanzi makachena. I love your coat. Oh, thank you very much. Speaking of the coats are here. Kunoku Felis Boutique. That's where I am. That ndimbouya nditi munyimi ndagarisa. Mazano ndurungonyanyurakidza zvekuvaka tinofana umboti tikati kuvake tomboya ku business sekuti ku business ndiko kunotipa mari saka tikakanganwa business unopesera wapererwa nemari kana yecement. Saka today we are at Felis Boutique, my boutique, kuna Samura shop number 11. Kune vasingaziye ndauya ne winter and winter yakanaka and winter inodzia. As we all know, we are now in June and we are fast approaching July. This is the winter season. So tauya ne winter yedu yakanaka, winter from China. Yeuti kana wakapfeka unonzwa kudzirwa rudzirwo rwemhando yepamusoro nhasi kuri kutonhora like kwedu isusu kwatinobva kudema uko kunotonhora. Tisu tinogara kunotonhora ko tinogara kambani. Tinogara mbani saka chando chinenge chakati fi. Kuri kutonhora chando chauya. I know kuti kwenyu chando chauya. So we are inviting you to come and buy winter wear. Yakanaka. Ndogara ndakataura kuti winter uri kutonhorwa hausi kupenga. Vamwe venyu unobva kuti chiheti, chiturauzi, chiskin tight, zviri nedisorderly. Tonhorwawo wakachena uchiluka like myself. Muri kuona kuti ndakachena. Matokomenda mega kuti amaititi makachena. I'm wearing winter wear today because it's cold, but I'm still looking nice. So this juice randakapfeka rineri, coat rineri, rinosvika almost mumabvi mangu kudai so. Ndikadzokera mumashure, I think munotoona rinoita iro $70. Then tine majuice akasiyana siyana. Tichatanga kubva kune ane maprices ari reasonable kusvika pamacoats anosvika kumakumbo. Tine majuice ngatitange pamajuice edu 35 aya.
nemamwe edu aya epink and chichi ne25 matotangira pana anodhura sikana tangirai pane e25 tikurakidzai uyai mutenge winter wear ndipei ndichitambidzwa guys. Hey, you need to watch nezura naurara ndazongoya kubasa but I didn't sleep. I was watching this series on the Polygamist, and to some extent yakandibata mapatsi cause yakatoti yeuchidzawo to history twedu zvataimboitwa kare tichinamata varume all in the name of marriage. You need to watch that movie, especially when you are a woman, because when we talk about it, we are judged. I chose myself. I chose to walk away from abuse. I chose to walk away from narcissists. I chose to walk away from men who manipulate. I chose to walk away from men who use me. I chose myself, and I chose above all love. You should watch it. It will teach you one or two kuti zvakazoitwa hazvo mumovie riya mukadzi akazofikisa murume, but in reality vashoma vakadzi vanozokwanisa kufikisa murume like mafikisiro akaita mai vaya. Vazhinji venyu muri kufa. Vazhinji venyu tiri kubuda takasenga mikondombera iyoyi takumwa mapirizi nekuita se. Vazhinji muri kufa nema-BP. Vazhinji muri kufa nezvirwere zvinokonzereswa nemamarriage ari toxic. And I don't advise people to walk out of marriages. That is not my job. But sometimes these things that you protect are not worth it. Where happiness comes first with you. Wakaona uri mu relationship ya usiri kufara, uchifira title, zvifunge zvigarise pasi. Mukaona that movie, the polygamy, you understand kuti ingana maiti tono zvitaura izvi. Ndozvo zvatotaura every day. We talk about these things every day, but isusu tikataura tisonzwani kwamauraya anongochinjanisa varume. You can't live like that. You can't have a man who jumps from one woman to another. Anewe asinga kuvaliwe. Vamwe varume vatakaitira ma-sacrifices voti kanya voenda zvavo. Jonas vari mwana Jonas like muno muharare. Harare is like a one big bedroom. Vari mwana Jonas anorora nemino wako, orane changoona chisolongo chiri mudress. Ana achingorora nacho. Achidzoka chete kumba kwako iwe baba. I'm protecting a MRS. Guys, vamwe zvedu tinozongoganza because takangobuda zvedu tine HIV yedu, but takabuda tiri vapenyu, and we are taking care of ourselves. Kashoma kuti mubude muri, vazhinji venyu mubude muri zvakaita isusu vana maititi kuda iso. Isusu zvedu ameno pamwenye kuti mwari vanongochido. Vamwe munobuda muri makuva kuda iso uri mubox resimbi ri. Wauya kuzotorwa futi nemapurisa. Wafa. Choose yourself, ladies. Aisiro nyaya ndafambira zvangu ndafambira winter because ndozotapwa zvisiri izvo. Ndafambira kutengesa zvinhu zvangu zvewinter, but that movie yandibata anaurara nhasi the whole night. Ndaiona series kusvika ipere ndikati mwarika. Zvakaoma zvinoitwa nevarume. Zvakaoma. Nofira mahara. Anyway, yauye winter yedu ya 25. So, tikutanga newinter wear yakachipa. Handidi kuita ma-spoilers because ndikakudzai nyaya yacho mwari kuti movie yacho yakafamba sei munotanga kuzotadza kuda kuiona. Just go and watch it, and then you can learn one or two from that. So these jerseys, we still have these jerseys. $25. Tikutanga pane winter wear yakachipa. Jerseys edu aya ari pa demand. A lot of people were vachingoti tukutuda twadzoka zvakare. 25 chete winter wear. 25 chete winter wear. And this comes on black, and it can pink, imwe color, black, pink, brown. Tukutanga pane zvakachipa tichifamba tichienda. Brown murikuiona 25, then beige 25. Tukutangira pane zvakachipa tichienda tichifamba kusvika pamakotsi anosvika makumbo. So this is the winter wear that we have for 25 for majuzi akatichipira for now. Then tomova maponcho, tine maponcho edu, right? Ndakambotaura zvawo maponcho $35 chete kuri kutonhora.
regai ndimbopedza kutengesa tozotaura nhau dzemarriages ndo edha vanoda kuedhiwa mombonyatsotaura. I know kuti vazhinji you were triggered by that movie. You have a lot to say. I'm not encouraging you to walk out, but I'm just saying marriage yamuri mainana mune mufaro here, muri kufara here, muri kufara here kuti muri kugara makatandanizana nemahwaga ababa, modzoka mumba motanga kuti Mrs. Zvakaoma. 35 maponcho aya. Iri tukuita mari 35 ka? 35. Just look at this jerseys. This poncho is very warm. 35 majuzi. Murukumaona here guys. Is also this one is on cream and on black. I don't know. It comes on brown as well. It comes on brown as well. Murukona 35 on gray. 35 on brown. Look at this color. My ponchos for $35. Tinema colors akasiyana siyana. Depend guys. Okay. Then tinema fair ari half ekuti unogona kupfeka something mukati obva waita sei obva wapfeka ichi pamusoro very warm. Izvezvi ndakutotsva ndikutaura nemi but ndakutotsva because majuzi anodziya. These my half fairs tikumaita $40 ukapfeka chinhu mukati ari pa black and cream. Okay, if you see raunofarira you just screenshot and mova mauya kuinbox. Hanzi nawe inini zvaizvezvi handisi happy. Mirai vasikana, mirai ndipedze kutengesa tizotaura nyaya dzacho. Mirai ndipedze kutengesa tizotaura nyaya dzacho. I know kuti you are not happy. 40 neiri. Then pane rimwe racho rakareba riri kuita 50. Right? Just look at this. And winter wear yedu equality. Hazvizi zvemukofera. Pane mamwe majuzi ekuti ukapfeka ukabvisa so unosara wakanamira hembe yesei. Wakanamira wakuda kutobvisa, wakuda kutocleana. Edu haadaro. Ane material yakanaka mukati kunze koita fair. Ukabvisa haitombosare yakanamira pahembe, okay? $50. Look at this. Very warm. Very warm. Nema hoodies. Isusu vana maititi vanogara nemazuda unenge wakavhara muparavara wako wakadai so. Randakapfeka it's 70 because riri kusvika mumathighs angu. Rinoita 70. Randakapfeka. Tichine macolors here pane randakapfeka. Pane grey and black. This one 50. Right? 50. Andi muri kuona kunaka kwakaita winter yese iri kuno kuFelis Boutique kwamaitichi. Tati timbotaura nezvazvo nhasi magarisa kwakutonhora. 50 mafair esaya. Ende fair redu arivave. Pane rimwe fair rinovava rekuti ukapfeka unotadza kugarisika. Sanike ndine skin yangu iri very sensitive. Shop yangu is shop number 11 Samora Mall iri muna Samora Mashel opposite N1 Hotel. Do pane shop yangu. Tichashare futi our WhatsApp group kurere munopinda muona zvese. Ndakamboposta anditika ndakamboposta but I know what people you forget. We have got a WhatsApp channel yekuti munogona kupinda mairi so that munoona and you also appreciate our staff zvakapfekwa kuti munyatsoona fitness muone zvakanaka sei. So we have this and the fleece yedu iyo fair yedu haivave irritate nai tikataura zvokuti kuvava takutotaura zvakakurisa. Pane vamwe vanhu vane skin allergies kuti akapfeka zvinhu zvakaita seizvi anonzwa kunga ari kuswinywa. Redu iri very comfortable anditya haiunduke zvakare hainamire pamadress kuti unopfeka chinhu chigokunamira. Look at this, stylish and nice. It's not just about winter but it's also stylish. Ukapfeka even nema jeans or nema tights obva wapfeka neboot. Look at that. Look at this. Just look at this. And what is the address of the shop? It's number 11 Samora Mall, Samora Mashel, opposite N1 Hotel. Pa Samora Mall ndo pa same foot pane shop yangu yemafuta. Saka pakangobatana. If you guys mchiza shop yangu yemafuta, just around the corner. Shop yedu ngori pa ma shop hangu ngori pa same complex pa Samora Mall. So you see? Look at that. Very stylish. Then
pozoita makoti marefu handitika aya anosvika kumakumbo. Look at this. Chisensa changu ichi chinobhowa chinotenera ndikuona ndikuedza kuteera foni ndikuona zvairi kundiitira mashura. Hold on guys, andimbodzima sensa yangu iyi iri kutaika. Tine makotsi mabhachana mai mabhachana baba even kumaroro vari kunorora vai. This coat rinosvika kumakumbo chaiko chaiko riri kuita iro 130 because rinosvika kumakumbo. Wakapfeka ka skin tight kako mukati, wakapfeka ka top kako mukati, ozoti jaktuva rako iri obva wati majombo. Even this one is a unisex, chero baba vanopfeka, chero mai vanopfeka. Even kumaroro kwamuri kuenda kwakakanzi jasi rababa kwaburitso iri zvinonzwisisika kuti aiwa mukwashambinga 130. And riri kurema iro ma kgs, very heavy. Right? Another one. Look at this one for them slay queens. Look at it, how classy it is. 130. Rinosvika futi mumakumbo. Muri kuona vanhu vanoziva kupfeka ukarova zvako mabrowns ako mukati obva wapfeka ichi pamusoro obva wapfeka boots rako iri rirefu 130 rinosvika futi mumakumbo. Yes, we do deliveries. Clarice, Mona Lisa, we do deliveries. You just tell us size of what would the and then we'll bring to you. Look at this, 130. We post everywhere. Even if you're out of the country, posta kwa uriko saka don't you worry. Apana kwati singa posti. Even out of town, locally, posta. Then chapa ma 2-piece, ma outfits manyama a winter. And it's $30. Pane at $30, pane at $50. $50 winter wear. Kafeka chinu mkati. It's a trousers and a top. Feko zvinhu zviri class chero kuchitonora. Feko zvinhu zviri class chero kuchitonora. Inda kutopiswa koti rinopisa hama dzinodiwa rega ndimbobvisa. Sorry ndacha taura ndichidai soka ndenda kutocha. Rega ini mbobvisa. Koti rinopisa iri. Igumbezi randakapfeka iri. We do deliveries. Tengai askana. We do deliveries. Yo. Ndacha. Chimbondipa iri mwere kupfeka. Ndipe iri mwere kupfeka. Chimbondipa ikamu ke kupfeka kari stylish. Ndakutsvaka kana tukadiki kasina maoko, ndipe kasina maoko. Ndipe ka fairless ka handless ka. Ndatsva nekutengesa. Kana nchitaura kai aka. Kasina maoko. Wakapfeka ako kana dress ungira ndakapfeka iyi. Hanzi maishumba, to be honest, munogesa. Sweetheart. Ididi ndinonhuwa mvura wangu. Ndinonhuwa mvura. Look at this. Muri kuona here guys. Inini handingogeze, ndinonhuwa mvura. Bvunza vanhu vanouya kushopu kwangu vanokudza kuti amai ava vanonhuwirira. Look at this. Onai, handimaona aka akana maoko. Tukaita mari zviyake. Kata 40 akana maoko but kanodziya. Ndakutonzwa warmth. Saka unogona ukapfeka ungoti nhasi ndakapfeka brown apa ndingopfekera kuti muone fitness. Look at that. Unganzi ungashorwe here wakadai so guys. Opfeka kana ma sneakers ako, opfeka kana hiri yako, oenda ubasa. Oito munhu kwai. $40. Let's see zvimwe. Pa black, the outfit yanachara nezvayo, winter and very classy. A trousers. It trousers racho, the winter. It trousers racho. Look at that. Aha. Look at that. And the gilets are beautiful. Gilets ndo ipi manje J. Jacobs. Wakutondudza chirungu chanziri kuzivaga. Which one is gilets? Andi maona trousers, top yacho. We are doing winter because it's winter way. This. Then my track suits. Takapotaura nezve ma labels. My track suits edu from 60 to 70. Tinawo ma alo. Alo zvamanje manje ndiyo iri kupisa. Andichika.
ndo ikupisa but chandakaona hangu kuti kune vamwewo vanotengesa especially vachitengesa ukaona munhu achiti alo 20 oro chitarisa quality isusu kunoku we believe in quality. I love quality things. I don't sell cheap material. I sell affordable iri quality. Saka ukaona dzimwe nguva muchikompare ma prices kunze uko cheka equality. Haumbofe wakashaya kwakachipa but chimbotasa quality. Mazano kukutonhora otengeserwa ka tracksuit ukanenge ka petcoat. Zvinobatsirei? Hey, ndaitenga 20, ndaitenga 15. Iri kudziya here mubvunzo. Inofanira kudziya. The purpose yekutenga tracksuit ndeye kudzirwa. Zvakana utenga tracksuit yekuti unopinda pfeka ma skin tight 3 mukati kuti udzirwe. Yedu is thick and nice quality. Anditika ma aloe comes in different colors. Is it an aloe again? Mundipo mamwe ma tracksuits ma Tommy Hilfiger and mamwe ma labels. Anditika imwe aloe again. And the sleeveless coat you are wearing, yes, it's $40. Or else you know the Gillette. Thank you for teaching me a new word, my love. I didn't know. And I know the Gillette. My friends were me was kind of Muna garage Gillette. Muna. That did this one. Munhu. I know the Jacob. And I know the my Gillette. I mean, no spelling yaje. In doesn't have the no goes out is reverse. And the Gillette. I wanted Gillette. Muno se out in do ya boy. Gillette kills. My aloe as well. And what about for us men? All right, shegedza indigo kurakidza. Ma $60. Right? We have got Tommy Hilfiger Eco Kaukan. Kana dirije moda ina na. Tommy Hilfiger. Very nice. Ndipewo trousers Tommy and this could one kana. Tommy Hilfiger. Ish. Ona ikunaka. Ona ikunaka kwa yakaita. Tommy Hilfiger tracksuit. Kuno kundokwe kuya for winter wear. Kuna kumwe kwa munoenda uyai kunoku. Anditika hakuna kumwe kwa munoenda kunze kwekuya kunoku. Winter wear yese iriko. And tine new stock. Anditika all the way from China. Isusu tinotenga zvinhu zvedu kuChina. New stock yekuti wega unonakirwa. We've got Adidas again. Varume vari kubvunza ndipewo kama tracksuit evarume asikana. Andi munoona sei varume vasingauye mushop yedu munoona kukoshesa zvinhu zvavakadzi. No kuti our shop is for everybody. Adidas. How are you, my titi? I'm good. How are you? $60. Chete. Look at the colors. Very nice, guys. Very, very nice. Very, very nice. Evarume 70. Varume muri vanhu vatinoremekedza chaizvo. Vakanaka. Vatinoda tichikukoshesai. Taakuma Adidas enyu varume. Aya ndo evarume. Nenge ri trousers netop yacho $70 vana baba. $70 vana baba. Ma tracksuits enyu. Tine also ma couple tracksuits. Andi makaona ina ndakapfeka na shumba ya. Ndo ma couple tracksuits unogona kupfeka. Tenga iyoyo obva watenga neye murume wako. Even kutengera nevana. Mubva mamecha. Kana muchidanana munomecha. Zvazvo kunze munhu akadyiswa inhema zviya. Murume wako kana achikudanorambirei kumecha newe. Mechai vasikana. Mechai. Unogona kutomecha nevana. You see? My babies we have. Look at the quality on camera. Look. Tarisa equality, guys. Tarisa equality on camera. Atisi kutaura zvinhu zvekungotaura. Quality ntanga kuoneka pa phone chaipo. It's unedited. Remember, this phone is not enough filter. There are no filters on Facebook Live. Kudara kwa ifiritwa izvo mungadai muchiona zvinhu zvakaita unga meno. There is no filter here because Facebook doesn't do filters anymore. Look at this. Tarisa equality. And 70, it's cheap. Thank you, Melo. And makapo tracksuit esandru kurakidzai anawo evarume nevakadzi nevana. Esandru kurakidzai you can have for yours and your husband. Kangoti ndikuda ya baba size yakati, ndikuda yangu Adidas size, ndikuda yangu Nike size yakati, ndikuda size yakati ya baba unobva wawana. Tadzoka zvekuvakadzi, vakadzi vanodiwa. Vakadzi, you know reason chida vakadzi because vakadzi vano ndo vanonyanya kufamba mumashops. But kana wafamba mumashops musakangana kutengera vana date. Ini pese pandinofamba kana wherever I go, ndoto make sure ndatengera murume wangu something.
because tisu tinoita kuti varume vapfeke. Ukasatengera murume nduwe anokupfekera imwe yekuti inenge yaita kunga ameno ndiwo unotoona kuti baboyo kwako vapfeka zvakaita sei. Chero mariri yawo kamura ipapo unovatengera. Hanzi ko evanhu vatete zvese zviripo, vatete vadhafu, vatete vakobvu, medium. We've got all sizes, so you don't have to worry about kuti uri mutete kana kuti uri pakati nepakati or uri mukobvu. We have all sizes, okay? Tommy Hilfiger again. I love this label, Tommy Hilfiger. Ine kamwe kadhati kainako vanoziva mutupo. Tommy Hilfiger ine kamwe kadhati kainako. Kubvunda shop, it's shop number 11, Samora Machel, between 4th and 5th, opposite N1 Hotel. Hanzi chamakapfeka chinoitere for men. It is for ladies, but kana chiri chihombe chinogona kusaonekwa, but chinowanzopfekwa zvacho nemadzimai. But if you are that kind of a stylish kind of man, you can wear it as well. But mostly it's for ladies. Then vasinga ma brands, tinawo ma tracksuits. Kuna vamwe vasinga ma brands, vanongoda zvinhu zviri plain. Tinawo ma plain tracksuits, vanoda ma colors mamwe ari flashy and all. Tinawo ma tracksuits akanaka. Aya tikumaita mari? Tikumaita $50. Zvinhu zvese zvakaturikwa ere zvasikana ndisikumboona wani zviri panini. Huh? Oh. Because munofana kuturika one of each, hatifane kuvhundonyura zvinhu mukati. Zvese zvimwe zvasvika ngazvirakidzwe zvibude pachena. We've got warm stuff for children. Kune vanhu vaimbonibvunza kuti maititi munoita zvinhu zvevana ere? This is for kids. Look at this. Just look at it. Oh. Look at this, guys. How cute. For your baby. Vamwe vanhu munozvichenesa kuzoya kumwana wako kumarainungu. Mwana anenge ane shena. Haana kana chekupfeka chisvinu. Ngatichenei mhuri yese. Ngatichenei mhuri yese. Ndionereiwo. Look at this. And a little cutie purse. Huh? 25 chete. Tarisai, guys, kana ndikuzondotengesa colors. Look at this. Ngamanya daily number dzawo awena. Avasikuonere kuti ndi life. Naimi ndite mwana ndachembera. You guys, I'm turning 40 in July. But umwe moyo unoda kuti naiwe ndite mwana. Hey! Kutseke. Mwana wewe shumba. Hanzi kudai kwacho kwakanyanyisa rega yangu ndipedze 10 megabyte chikuonai hangu maishumba. Thank you. Vana kidzo hanzi pane shena inokunda yapaurini here. Yapaurini yaya ndema jokes kaya. Vana vaya vanogara vakachena vaya. Acting ndipo ndifonera dead vari kudisable live yangu. Ndifonera undipe phone. Ndipentore now. Vana takuvana please. Takuvana. Hanzi? Vanoramba vachindifonera kashumba vachifunga kuti pamwe ndiri kuvaignora. Hanzi kuziva kuti havasikuona kuti ndiri palife here. Look at that. Hanzi ingoita ikalife ka one pesa. Hey guys, I don't want to lie. Because nezvi ndapa stage yekungoti ndingofada nemurume wangu. Murume wangu ane vana vake. Ini ndine vana vangu. Vese vana vedu. Titori nemwana wedu wekutanga ane muzukuru. Imagine kuti mbuya va ano. Ndotonzi mbuya va ano kapanapa. Mbuya va ano vakusunda bhara kudai so. Mwana wedu wekutanga ari washumba. Anotori nemhuri. Ndine mukwasha pandiri pano anotouya achiambuya. Ipo pano ndotonzi mbuya va ano. Makanitasa ipo pano. Nditori mbuya va ano. Chifunga kuti mbuya va ano vosengarawo bhara, guys. Aiwa kana. Yanguva yekungodla mari kozvinezvi nekungoita zvinhu zvinobatika ma properties machichi uchidla mari yamaroja. Ndo stage yatava mwana weime mwana. Tisikoro ndimbe nzimbo dzekukindergarten. Mwana venye usiku.
dinner timing. Look at that for boys. For boys. 25. Handimbodini. Titori bo, guys. Look. Vana vedu vakomana. Ndonzi mbuya vano izvezvi. Mukandiona ndichiuya pano pa live, put some respect on me. Mbuya ano muri sei. Mbuya ano in. Oh, look at this. Look at that. Ona kunaka. For boys. Vamunachi mborakudza zvevasikana. This is for boys. Hanzi mbuya vano. Ndiri mbuya vano pano. Right. Ona izve vana vakomana kunaka kwazvakaita. Ungashore. Uyai. Kunoku, it's a one-stop shop for the whole family. Baba vai vari kufona. Nai ready way. Nai kodzi ndifonere. Ndifondezero. Ndipei. Oi. Handiti zvokuti murume wangu andifungire kainini. Handiziwaga kaini. Zvokutanga kufungira kuti sei vari kukata handidi. Murume wakangofona ka1. Daira phone. Utomira zvinhu zvose zvaunochita. Zvino handikwanisi kukata live. Unisex. This is a unisex for kids. Ndrimbuya wano in. For kids. Look at that, guys. For kids. Look at that. For 30 cheti. Vana mabvunza zvevana tati mbori kuvanhu vakuru. 30 cheti. Unisex. Tuvakomana tunopfeka, tuvasikana tunopfeka. Look at that. Ini ndine jealous. Unozvati iva vashomba vari kundifonerei. Kuofisi kwavo kako kune mumwe musikana akaemployiwa. Saka I think ipa time yacho iyoyo ndanga ndisipo musikana akaemployiwa. Saka aemployiwa ndazomuona nhasi. Saka ndiri kushotwa because ane mazigaro mayo. Oh, sekuru ano. Muri seiko sekuru ano. Ndinofara ndiri pa live zve nai sekuru ano zvo mukandifonera ndandikata mungazoti hamene zvandiri kuita. Muri seiko sekuru ano. Handisi kufara musikana wamukapoinda magara ake akakurisa. Handisati ndakambona zvakadaro. Musikana nemagaro emakamuwanepi magaro kukura pano nekuta dhabhuro angu. Anoemployirwei musikana ere? Nai sekuru ano. Magaro, I'm not happy. What kind of employment? I can't. She's good at what, Seguruano? What is she good at? No. In Zambia, Munukuta Magaro, Mazgara, Kakusa would have later say. Magaro, I can employ one this simple Mazgaro, would have later say. No, I feel very threatened. No. Kana ningatoswere kuofisi koko. Izvo zvingatopedza live ndikutoenda. What is that? She's very good at what, Sekurani? What is she good at? Akaita account. Manje ndoto nasanofanira kutoinda. Zvamukutotaura zvamukutowedzera bibi. What is she good at? Vanone magaro akadai vanopeva. Ndaka interviewa uyu akazointerviewa ndisipo handiti dai mamira vandaka interviewa ndo vandaida kuisa vanhu vatete vanhu vane utano vanofamba vari straight. Why? I'm not happy. I'm not happy. Mimi ndipedze life yangu handisi kufara nemusikana uyu. And anopfeka skin tight kubasa for the white skin tight ndeyei skin tight kubasa. Sekuru vano munozva ndakakuwana Ndatambura ini. Yes. Well, no, it's an office. It's not a boutique like mine. She should wear that skin tight here. Why is she wearing that skin tight? It is too tight for an office. Ndakakuwana Ndatambura sekuru ano andi sekuru va ano. Handidi zvangu. Aiwa. BP yangu iri aiwa itaje basa BP yangu iri mudenga izvozvo.
ndakakuona Ndatambura ndikutorerwa imazigaro izvo ndabva kuona firimu rananchitiria firimu ria handikuona kuti anauro ranoita zvefirimu ria ndizvo zvizvi vanhu vane magaro mahombe. No, she has to leave. Yes, how do you wear a skin tight? And the top yacho yakanzi Gilbert facilities yakasvitswa pano pamusoro peguvhu for the wife. Yakasvitsirwa pamusoro peguvhu top iyoyo. How many times did I ask you to go to the office? Sekurano, that is very not formal. It's not corporate. It's very uncooperative. It's what is your room? Fag. Huh? It's fag. It's a fag. It's a vile. It's a vandalizing. It's a... She has to leave. No. Love you. Oh, what is that? That girl should leave my husband's office. No. Munhu kupfeka skin tight kudai. Iwe, unozotishika. Inasina mbomona ka. Oh. Kunomuziya. No. Musada kumira. Baba Ndakamuwana Ndatambura. I crossed the ocean for that man. Oh my God. And I'm going to my husband's house. Where are my cows? Do you know my cows? Skin tight today. Rimbai. Masihibs you can do masipora kudai. Iwe. Ini ndanda kutofungwa kuti mazano ndineda konda wana ndapana zvandiri kuita. Utotanga. Wapikiso. Saka musikana yada kuti titese ineni. Unoziva hipi rakaindeu. No. And uri kundosekurana she's good at what is she good at? While munhu asina kufura nemuinterview yangu. Ndakainterview vanhu musuro noi. Ndikafamba. Iye ndiye akazosara achipiwa basa kuita sei. Handizivi hanzi iwe sekurana kulanzi akazochuzwa nani. Handisi kutomboziva kuti akampa. I need to know akampa basa iro. People are being chosen because of their banks. No. She wants to take over my husband's house. Anyway, Murume Ndakamuwana Ndatambura uya. What about? Masina ngwa bibi yangu izvo ndikutoenda ikoko unoziva soka. Ndozvanga achindifonera because ndakaisira message ndikati imi munhu wandiri kuona pa status ndiye munhu amuri kuti ma appointa here. Magarisa. Apa nikapfeka skin tight memwena akadai suka. Mastanza acho memwana kudai. Mastanza. Masanzei. Stanze yambiro baba. Unoona chika. Nyaya iyo ndifungidzisa rimwe gore. Nyaya Michelle. Nozati panangomuona ndafunga Michelle ndaparara ndoswera kuofisi ko azviti. Ndati munoziva kuti musikana uyu ndikutaurirei guys. Panguva yandainge ndiri mukadzi wababa Titi. Ndakarashwa nababa Titi, ndarashwa ndakusemiwa. Mukunzwa? Ndakusemiwa izvo kwani munhu atora munhu ane mazigaro munhu uyu aishanda kuunhengerekini. Econet. Ini ndatipirwa nevanhu vaindida. Unoziva iye kuti unenge uchidiwa nehama dzemurume. Pane hama yemurume yandichi. Iwe murume wako unozva kuti sei akuti achade. Akaona chimwe chimama chiri kunhengerekini. Chiri andipira madetails ese kuEconet. Ende mazuva aya vanhu asingatomboafodi kana kutenga pendi. Ndiso vakadzi vaya vainzana dedi tenga ini madomasi dedi tenga ichakani. Muri kuona pane nyaya yangu guys. Ndaenda muri sei mama? Zvangu kwazviya ndikati anonondiona ndapfeka rimwe slippers kwaiva nemaslippers ekudhara aya aive white aiswa pingi pamusoro but rangu langa rasakara yaive 1 pair mazuva iwayo tatisati takuafoda saka yaiva newaya pasi yaifamba chiti koinko ichirira ndobva ndabereka mwana ndobva ndapfeka rimwe dress rangu ainzi supergeti dress mazuva iwayo zvese zvandakaita zvepamakeup if tasati takuziva nguva iyoyo ndobva ndananga kuEconet. Madzinodikwa ndobva ndasvika kuEconet. Ndakangosvika zvakanzi ndiye manager wenguva iyoyo. Anditika. Ndobva ndasvika muEconet. Yemuna first. Ndofunga vamasiwa vachatomboziva kuti ndini wacho maiti ndamaiti tifo pabatiti because mazuva acho ndaita kunge mupengo. Saka havachambondizivi but ECONET inoiziva nyaya iyi nekuti ndakapanya window remuna first. Ndobva ndasvika paya ndikati I need to see nasa ndarimbova maiti tifo pabatiti saka hapana indiziva. Ndaingova maiti tiva babatiti vemumba imomo.
ndikati I need to see your manager sikanzi saka vakatofunga kuti kuda pane dzimwe nyaya dzine dzemusoro dzoda kutaurwa namaya vandikwidza murumu yamanager kudenga uko ndanzi manager vadeidzwa saka pane rimwe grazi so unoona munhu achifamba mwana zibhisa mwana iwe ndati musikana akanaka mani bratishiti musikana sana una musikana akanaka mishe wakanaka iwe zvezvo vanhu vanovhera nemagaro anenge amenomemo iwe ndati musikana wakawo mwana ifamba unozaka unomboona munhu aifamba ari pasi lomuvibaira unoziya apa ndakabereka mwana zambu rakarembera dai rina bra ndine slippers ndiri amai vekubuda zikorokesheni ndikamuti unozoti wakambochiva munhu kudai so achifamba amba asvika kuti can I help you ndikamutasa kudai ndikati I need to see manager sinzi yes it is me ndikati you unoziva kunze kuti uchiwe munhu ndakamuti iwe ndodana baba titi vakakunyenga sei nai wakanyengwa ndakafonera baba titi kai ndikati iwe wakanyenga sei munhu uyu nezvandokuziya ko panguva iyoyo baba titi vacho vaitotsaga zvavo ndikati wakasvikira iwe ndaishoko unoziva mukadzi akandirwadza kana kuti umuti kushata kana ada kungoita kunga benzi ndichipupuma amba afona sikanzi hello iwe taps yotore benzi rako ame mwana upenge ndakazongoita zvenharo unongoziva ungazoshaya zvokuita ndikati ndinouraya munhu uno ndofira muno ekuvanhu vese makastoma akamira kudai ndichizunza kudai grazi kupwanyika kwendako ndichichikidzira zvenemabati ndakabatikana nemusikana ine kubva musiyoyo vanhu vamagaro handidiwaona mazi akachuka ndati musikana ndati mishe unozana ndazogara musikana akanaka iye ndodambudziko randakusangana naro mugilbert facilities dambudziko rorodzoka hazvigoni handingawani dambudziko musikana nhasi ndonompa notice tipeita apapi anofanira kuenda nyange akaita gudhu zvekufunza makastoma prisinga ina ndidi I don't want medzo skin tight melody atomuziya paitwa interview asi interview yakaitirwa panapa mimi deidzai melody interview yakaitirwa payo imi vanhu varikuita sei nini sindi imi vanhu mukuita sei ndisipo panapa imi munondiyambopa murume wangu mukadzi pamba I will fire all of you here iwe vasikana wangu vari kuziva nyaya iyi muri kuvanza vasikana vangu hanzi nyaya iyi vanhu vainterviewwa panapa mumasho mukati memashopsi angu so ina ndachandiri kuziva ini imi ndati misheu wanga wakanaka muri kunzwa inini munhu akanaka ndinokomenda ndati musikana wanga wakanaka iyeye ukunzwa ndakabvunza murume wangu iwe ndiwe here wakanyenga munhu uyu ndakamutasa kudai so tapsu yakabva ndakazodedzerwa mapurisa epachikebhini aye muna festa ndo akazouya achida kundibata ndikati hei ndichipenga unoziva zvekurokesheni mapurisa akada kuzoti hii ndoruma munhu unoziva unoita balance pamberi panhu unoziva kana ndakambonyadziswa mukati meupenyu muna festi muya pasi nemagaro ama iwe wachiinterview yakaitirwa kupiwa ndisikuziva but akamboya kuno achidei achitora maweksuit maweksuit ekubazi akapfeka skin tight zita rakashomba rakaita kuenda pasi zamu rake rakakura unokati gilbert vakadai handichatengesi ndipei mvura handichadi sero yapera sero yava ndakutoenda kubasa kwemurume vakadhinda gilbert apa akapfeka tight handisi ndo yakapfeka nhasi yakauti ndeyakudhara apa tight yacho nyama iyi yakabuda kudai unoshanda sei varume vanopararara vanhu vanozoklina here vakutoklinwa vanhu vese no that is it. You know what this is where you wear this because tiri kukubotiki that's an office tingatema wese majoke that's an office haikone kuti ongo une zvimwe zvawakuda kuraura especially baba vaya munoona vaya baba vemagirazi ndinoti attempted murder kana robbery chaivo vaivendouraya vanhu iwe tatichiko panapa ndichaida ndikaenda kucho ndakuda ndipei bhegi rangu ndipei makiyi yangu emota
ndakutomboenda kugibefa zvichatoiti 40 guys ameno izvi zvikuta zviwe no ndakutomboenda kugibefa zviti ndazuma melu ndati pakanzi Gilbert pakanama ndati kuti akondoda ndati start yipirake heka kwana kaenda ungati kabijira iwe ndati hipi rakarasika baba hipi kurasika remunhu ari kushandira murume wangu ane hipi rakarasika ini ndine mahips ari murodhi kudai ndazviramba pasina magaro maomba akakurisa ari overdue atidi magaro ari overdue why vanhu vane magaro muchida kugara muchinishaisa mufaro ndatambudzika nemi vanhu for the why ndakakutadzirei vanhu ndakakutadzirei vanhu magaro munongoteerana nelife yangu why chii chandakatadza jesu vanhu magaro ndomuyedzo never right tapa boots up $40 dzevana 35 dzevakuru $40 aiwa ndaona hanafei ushiwawana murume wako watambura munhu uya nemazigaro nawo iwe baba vaye ndakavatambura ndikaenda kujeri baba vaye vakatevera uri kunzwa baba vaye vakandivinga ini vakandibvisira mari inotyisa baba vaye vachishorwa nevanhu baba vaya uri kunzwa ndinochengetwa nababa vaye izvozvo ndinekachiremerera uremu hwandinawo mukati memusha ndo replacewa futi nevanhu vane mazigaro ndazviramba hanziko Natasha anawo Natasha mwana kauya guys do you know what Natasha mwana uya ataka kuti Natasha anawo Natasha mwana wangu uya hapana paanombofa akanditorera murume Natasha mwana iwe unoziva respect yandopiwa here kwakandiyadoyo chinzama amai nditorerwe taito yoyo asana ndakambopiwa taito yoyo pano nekwamutoko unoziva iwe my husband's house zvairiwe my husband's cows dzandinoita kurwiswa my husband's rabbit uda kuya uchipesesa magara ako uchinopfudza tsuro dzangu dzandakatengegwa ndazviramba ndapedza kutengesa ndakutoenda rega ndiende zvimwe zvese pindai mulink ndavhiringidzwa iyo handisina hanyambozivi zvanachida kutaura nhau dzechi hanzi inga munawana unozwa kuti magaro angu ndine maportable unotoshaya vanhu kuti yakaiswa magaro echi inini hanaswa magaro ndakabviswa dumbu rangu ndoranga rihombe I've got my portable bum. It's not exaggerated. I've got an English bum. But varume vedu vatema vadi English bum. Vanoda irore kuruzeva irore rakarashika. Kudoti ndine English bum avambozvioni. Ini ndine bum rangu handinamboiswa kana unotoshaya ndesejari seje utoseka kuti vanhu vari kupenga here. Ndakabviswa dumbu handina kuiswa garo. Dumbu iri ndo randakabviswa saka mutati dumbu rangu riri flat ndakabviswa mafats. Handina garo rangu randakaiswa. Saka garo rangu ndere portable inoenderanawo nebhodhi yangu. But manje harisi favorable kune vanhu ava vanoda aya akarashika. Aya ari murodhi avamadi ari too obvious. Handitika ari normal hana kupfurikidza. Zvino andiri kutaura nezvavo muri kumazera. Anyway guys, regai ndiende sure. Gai ndiende kuoffice. Anyway ndagara ndatumwa zvangu nemurume. Ndatumwa nemurume saka let me go. Ndobva ndatongonoonawo mukadzi ushu. Ndozoonawo decision yanichameka. Pamwe changosvika nomuudza kuti no, don't wear tights. It's not like ndomudzinga basa but
Hair dress code is not on. Is not on at all. Hair dress code is not on. You can't wear such, and the skin tight is not a thick one. It's very transparent. Saka musachi nyondo shikolo dzinga munhu but anoda ungouzwa kuti no, we wear formal. We've got formal uniforms at Gilbert facilities. We have formal. So why? Chet, I'm just going to mudzinga and this munhu akadaro zvangu. Tinenge tijoka nemi but I just have to be careful. Chet, mune munhu nemunhu uchengera rudo wakurai. Muvuira rudo wakurai. Siya ndichengere mudhara wangu ndinomuda. Anti munomuti mudhara wanga ndomuda. Because zvakanditira pasi pezuva hazvitwe nemumwe munhu. Saka ndakwenda guys. I love you. Please come and get your winter wear. And we want to see. I can't do that. Remember, it's my husband's workplace. Ndinenge ndichikurakidzirei. Muda uzofamba naye ndokuzivaika mafanzi mungatopesere mashaisa mwana wevanhu mufaro. I can't be taking photos of my husband's employees azviiti. Ndinofana kuita mukadzane unhu zvinozoitere azviite. I can't do that. A person should know how to dress at an occasion. Ndozvatogara tichiudzana. Kana uri papati pfeka zvipati, kana uri pai pfeka zvipai. Kana uri basa muoffice usapfeke maskin tight muoffice. Zviko. I can't take, unfortunately I can't show you or take pictures of hair. That is not nice. That is not right. But in Chashika Chimkoshena as the boss's wife. You know, Chashika Chirungu Changwina no pia zvangu magaro pandakapiwa chirungu. Yeah, I just want to tell you that you know, we've got a dress code in this company. First of all, can practice kunomtarisa because hello, how are you? I'm good. Yeah, how's work? Nice. Yeah, my name is Mrs. Candiado. Yeah, Gilbert's wife. Yes. Gilbert's official wife. Gilbert's one and only wife. Yes. Yes. So how is everything going? Yes. Yeah, my husband told me about you. I was supposed to come and check you out sometime last 2 weeks, but I've been very busy. Yes. Yes. So today I just found a free time to come and check you out. Yeah. So I came to check you out. Yeah. So my husband told me that you are very good at what you do. Did you do accounting? Did you pass mathematics? Did you pass English? Did you pass science? Did you pass? Can I see your CV? I need to go through your CV again. Yeah. Can I see your qualifications? Can I see your qualifications again? Where did you say you're from again? Okay. Where is the stamp from the Commission of Oath? Because your CVs look fake. Yes. Yeah, even those qualifications, they look fake. Because I take people who have got CVs which are stamped by the Commission of Oath. Ndatika nasina chidindo ichoyo nasano choye ndomchagira nya unojeba ndomchagira yeah masivi eza anonama ku Commission of Oath kana mzingazi yeah namwanira nayo. So I can't see any stamp from the Commission of Oath, from the police. So you need to go and also another thing, I can see your dress code. I mean, when you were coming to this office, what was going on in your mind? Because clearly, you don't look like you're coming to an office.
Clearly, you don't look like you are. I don't know. It's off. Are you coming from the gym? Are you a gymnastic? Are you a bodybuilder? Are you... Ndati nazi anondifit nazi. Ah, ndabunga askuzizauti shumba ndiye murume. I think I think I magara mafonera munhu because hi. So we spoke about the dress code, we spoke about the stamp, and also the way you greeted me, you welcomed me. I didn't like the kind of greeting, the kind of welcome you gave me, you know, as the boss's wife, as the only wife of Gilbert, the only lawfully wedded, customarily and courtilially, the only. So we need to go through it again. So for today, you can just go home. I'll give you a call when we are ready. Angatoshande kubotiki. Kubotiki ndoko angatoshande chimtekedza maskin tight kuno. Not ku cleaning. Kubotiki. Kuno. Ndoko anofana kushanda. Anyway, ndakwenda guys. I'll speak to you later. Anzi, will you come live with her? I can't come live with her. I can't come live with her. No, I can't. I respect people. I can't do that. I love you guys. God bless you. Bye. We take a winter wear, please. Go Felice Boutique. Come and get the winter wear. Besides winter wear, tine hembe dzakawanda. Dzisiri winter wear mukazoregedze kuyanshunga tongotengesa winter wear. Masutu, hembe dzemchato, hembe dzanamai, hembe dzemaroro, hembe dzema brides, hembe dzejina, tinadzo dzese. Bye guys. Ndakwenda.